paka dzakasengwa ziri mudeme muri yaZimbabwe ndine nyaya yepaGuruve. Kufa komwe murandekadzi mukuru pakainge pakunyorwa pfuma nekuunganidzwa zvinhu neukama kuti patichita nyaradzo pane zvinhu zvoda kugoyiwa zinounganidzwa hembe pakanyorwa nekiti pasi kuti kiti idzi dzinofanira kunge dzichipindamo. Kiti dzakapinda mupfumba ichagoyirwa vanhu nanhasi vanhu vofungidza kuti achazopiwa kiti ndiani apa hatisi tukitika. Kiti dzinogona kuzara ngoro more than 50 kiti mpaka ndikukumbira vagari vepaGuruve ngatifambidzai National FM WhatsApp platform munayo 0713 938 538 0713 938 538 ndiyo WhatsApp number ye National FM radio. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndinayo nyaya yandinayo pano yaitika mukati meguta reHarare yandiri kutaura kuti izo pane mwanasikana akaenda kwavatete kuhanzvadzi yababa vake ndo kunogara ikoko kunoreva kutanga achiti baba mukuru achigara nehanzvadzi yababa vake vanove vatete vachibva vatora mwanasikana uyoyo zvikanzi une chitsamba chenda kunyorera muzukuru verenga changa chakanyorwa kuti kana ndafa ndiwo unosara nemhuri yangu. Kana ndafa ndiwo unosara nemhuri yangu. Zvakazoitika zvaita kuti nyaya uye pano ichokwadi kuti vatete vane kodzero yekudarika munin'ina wavo kana govero pazvinhu zvavo vanogona kungoti munova muna chinhu chiri kugovewa ndichapa munin'ina wangu mwana wenzvadzi yangu pamutemo ndizvo asi pane zvaita kuti nyaya yauye mudheni yoroshi mwanasikana akazopiwa pamuviri nababa mukuru ndokubva apiwa piritsi kuti imwe anhumbi ichibva yabva kutaura kune kwati vanhu vari muchikwira vari mukati kuseri kwekaunda vakabatwa nemapurisa. Ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yemukadzi ari kushevedzera kuti rega ndikunyudza gecho. Ndanyudza gecho mhuri yeZimbabwe pamusoro pevamwe mai vari kuchema uchidizvo. Ndakaroorwa nemurume wangu, ndaroorwa nemurume, ndakamhenge ndaita vana kune imwe marriage. Ndokubva ndazoroorwa pasi ranhasi, ndokubva ndagara nemurume wangu. Kugara kwanika nemurume uyu asati ane mwana, why ndanga ndine ongororo netsvakirudzo yekuona kuti tiri kuenda kupi. Dhani oroshiwe bhende fo vakachiwemba kemedikasha tiri saka ndiite sei ndiri mukati mekutentemura muri yeZimbabwe mukoma KB pane murume ari paGlenview shops Glenview 4 anonzi Tsom kana kuti Tsomlas. Baba musi wamanga musipo ndakaita senge ndichadzima foni ari kupi kanyemba anonzi Tsom vakaiva ndamboita padotito apa. Mukadzi uine murume uyu avasati vaita vana 2 yesigara vese. Murume ane vana vake, mukadzi ane vana vake. So murume uyu pa2 years haana chakaendesa kana kadhi kumba kwemukadzi asi kuti ndiwo mukadzi wangu. Kana tsvakirai kuno kana shizha rokuratidza kuti izo ndindire mwana wenyu yebo haana chinhu chakaendesa asi tsikedo chivanhu kuti unzi wakaroora hunge uchizivikanwa neveukama kuitira mangwana mwana akarwara kana akafa kana dambudziko ranosangana ndo zvazvinoreva. Ndiri kukumbira vana gogo mupofu nevamwe vakuru vese ngatibatirane chivanhu chiri chinotangira papi kuti vana vagoziva. Zvadaro murume uyu haasi kunochengeta vane mukadzi, anochengeta vana vako. Murume uyu ari kuti kumukadzi uyu handisi kuzombofa ndakaendesa kumakwenyu kana usati waita mwana. Ndiko kuti ndizive zvauri ndozoendesa mari. Mukadzi ari kutoona situation yemagariro andiri kuita kusvika pari zvino vana vangu chavasi kuchengetwa ende nemachiitiro andiri kuitwa handisina zvakanaka. Iniwo ndiri kuti ndoita zvipi? Handisi kuchengetwa zvakanaka, vana vangu chavasi kuchengetwa ende akandirora chizvo ndine vana vangu. Inoti ndiye mwana ndiri kutya kuti ndichazoita zvipi. So muri yeZimbabwe ndibatsirei. Chinotanga pakati pezvimwe paroora rakatsiga chairo pakutema ukuroorana chaiwo kwete zvimwe zvinozoitika kuna namusengabere kune kutezisana but chinonzi kuroorana chiri pamutemo patsika yedu chii chinotanga pazvese right. Uyezve ukaroora mukadzi ane vana vake
akakuzivisa kuti ndine mwana wangu, ndine vana vangu, ukamuroora achiuziva, haasi vana vako here, haufani kuchengeta here. Mukadzi ari kuti mhuri yeZimbabwe ndiri kunzi kana uchida kuti ndiendese mari kumba kwenyu, tanga waita mwana. Apa so far 22 years tigere ndoita sei? Nyaya yaunzwa nemukadzi ari kuti murume andipa mutemo wekuti haasi kuzoendesa rora kana kuti pfuma kana usina kuita mwana. Kasati kati no man. Iye mukadzi ari kuti aiwaka chinotanga kuroora then toita mwana. Mudzimai uyu paakaroorwa nevana vangani? Akaroorwa nevana vake vaviri. True. Yes. Vakura sei? Vana vachiri paprimary level. Vadiki. Murume ane vana 2 but vana vatori ne 1 primary 1 secondary. Ende vana vari pamba. Zvavari pamba vana vemurume vanochekera kuti vasina baba, asi mukadzi anotopara machiricho kuti akwanise kuita sei kutengera mwana wake hembe. Muri iri kupi? Iri muHarare. Pavakapfimbana mudzimai paakakanywa shoko nemurume akaudza murume kuti ndine vana vangu, akanzi kudini? Ndokuda zvakadaro, ndongokuda wakadaro bebho iwe ndichakuchengeta iwe nevana vako. Pachishuna tinoti kana uchinge wasika kuzunza sanzu unozunza nichi? Unozunza muti nemasanzu awo. Yes. Asi nhasi murume akuchinja akuti akwete inini vana vako no, tanga wandiitirawo mwana, ukandiitira mwana ndozoenda kunorora. Vana vemudzimai izvozvo vari kupi? Varipo pamba ipapo but kudya zvinodonhera pasi, zvinodonha pamuromo yevamwe ndozvavanononga. Kana dziri hembe mukadzi kana usina kumari icho apfeke hembe. Ya pakaipa. 0713 938 538 0713 938 538. Uyo murume uyo ngaakwane. Ko kana asiri kukwanisa kuwana mari ndizvo zvinoitwa here? Asi mukadzi uyo ngazive kuti wanano haipo. Vari kuchaya maputo zvavo avo. Ndimutsoka Andrew Ngurowe, Malakwini Chikide, ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Baba Isabel. Kana usina mari rega kushusha mwana waridzi, handiti? Murume uyo ngaakwane. Mudzimai uyo ngazive kuti hapana rudo apo, hapana wanano apo. Mashoko ari kubva kuna the radio inspector Shekman Matono. 0713 938 538. Hanzi na Lincoln shoko ari kuchitown kuchitungwiza. KB mukadzi uyo ngangoita mwana wacho tione chiri kunetsa chii. Baba kati but nai poison aiteswe nerurivi. Lincoln shoko ndizo here kuti munopinda murudo mune maconditions. Tanga wanditira mwana ndiye kuti ndiye ndikachose mfuma. Kana kuti iwe paunoda munhu unoenda kakunomuroora, handiti? Mutanga kuita imba yenyu. Roora raari kutaura ndindakarosorodza ndega. Ini ndine rangu roora. Yes. Randakaita pane wangu mwana rakasiyana nemama. Chandakaziva muupenyu ndekuti chinochembedza munhukadzi kubereka. Yes. Paanobereka pane kudzikira kunoita makore ake. Inini ndakangoti kumwana wangu inini handina inodzitsvakirai kuno, handina matekenya ndebvu, handina makanizwa nani kana mazunguza dumbu, kwete pane wangu mwana. Asi kuti ndine mari yandirochacha pamwana. Ukangoita mwana 10,000, ukaita mwana 10,000. Kana mukadzi wako abata pamuiri urutanga kutochengeta mari yekuti musi unoziva uchiti mwana wenyu akabara uchindipa chi mari yangu. Kana asina kuitawo mwana ndio zvangu inini kwete chirora chiri charagara chiripo chokwe kuroora kwiri kwatagara chitaura ise mhuri yeZimbabwe ndiko kuti munhu anotanga kuenda kunoroora kana kutokumbira mukadzi usati watoziva muchibereko chacho hana. Pamwe mutozokundikana kuita mwana wacho nenzira yamari but unenge waita sei waroora. Ya zviri kunzira baba kone vari kuchitungwiza. Mudzimai uyo nai Bhozhongora asi ari kushandisa nzira dzokuronga mhuri here pari zvino. Zviri pachena nokuti mukadzi ane vana, murume ane vana, vanhu vese vanobara. Ari kuti ndiri kutya, kana chiti ndiri kutya kuita mwana uchimenze akatosiya musungo wake kuti akamutsudzunura
mwana akasunga hapana mwana, nekuti vakadzi ndovane yese ndovanesa zvavanoita, ringave jekiseni, angave maprisi, ringave jadho kana kuti dhamdham, zvese anazvo zvokona kuzviita. Ati ndinoita vana but ndiri kutyira, waindanzi kuti ndide kunoroora tanga waita mwana, ndonzira yacho here? Sei murume aisa condition pamarira kureva kuita mwana obva zvapera? Sei murume aisa condition? Ndorudo rwacho here? Amai avo ngavasiyane nemurume uyo, hapana rudo apo. Ndinonzi amai love more. 0713-938-538. Amai avo ngasiyane netsotsi iro, ndinonzi kindoni gomba komba, kubocha kwamarange pamatongo. Yes, kindoni gomba komba. Kwanzi itsola. Yes, anzi itsola. Kanyemba. Amai avo ngavasiyane nemurume uyo, hazvishandire ngazvishandire achengete vana vake. Ndinonzi Theoma pa waterfalls, hakuna zvakadaro. Akamboenda here kuhama dzake mudzimai uyu, akanovaudza kuti ndo condition yandapiwa nemurume wandiri kugara naye. Hama dzinogara dzichitobvunza, ko munooneka urini? Yes. Munozati vabereki panosangana nemwana veseka vanototaura, right? Munota sei, chii chiri kuitika? Ari kutotaura nhamo namatambudziko zake kuti ndo zviripo, but munoziva vakadzi vakambooroorwa mune imwe imba vakabva vadzoka kumba vakazoda ndovanenge vachizama kushingira kuti ndiite sei, ndiite imba, but apa ari kushedzera kuti ndingapinda here mutsaona kepiri kuti ndichagona kungonzi ndapiwa mwana ndobva ndanzisara zvakare, ndoita dzimba ngani? Ndinoda kuroorwa ndizvozvo. Murume ngaendese mari yerora, mukadzi uyo ngazvare vana. Murume uyo ngaendese mari yerora, mukadzi uyo ngazvare vana, ngavaite mushe vanhu avo. Ndinonzi Rashmotoronga baba vatrainess muzezuru webocha marange muchisi village paishengei po rikiti bo. Inini chiri kundishamisa ndechekuti sei murume uyu aisa condition yokuti ukanditira mwana ndopa ndiri kuenda kunobvisa rora. Inini pachangu mukoma kebeya asikuona murume uyu achida kuenderera mberi. Yebo, ada kuchipisa munhu ndizvozvo, kungompa mwana chidobva musiye. Hakuna kuroora, kuna maconditions, kune mutemo yemumba, ende mumba chandinoziva kuti mune vanhu vaviri, wana anotaura newana anopindura, asi anopindura anombotendera kutaura, ndikuti vanhu vangari vanhu vaviri. Munozviziva here kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari? Ende mwana chipo chinobva kuna Mwari. Yes, chokwadi ichocho. Inogona kubata nhumbu, inogona kusabata. Asi toti susu roora haripo here nokuti hamuna mwana. Aiwa, tinova vanhu vakatoroora izvo. Yes. Mukadzi uyo ngasaite mwana. Ndine mwana wangu akaitwa saizvozvo, nhasi ari kuchema, ava kutoudzwa kuti handina mari yokunokubvisira apa, atove nenhumbu yacho. Ndotaurere zita, muteereri ari kuporodheo. So inzira yavo varume, hanzi mukadzi uyo ngaisaite mwana. Ndine mwana wangu akaitwa saizvozvo, nhasi ari kuchema, ava kutodzwa kuti handina mari yokunokubvisira apo, atove nenhumbu yacho. Pane anonzi taps mashira kwanzi ngasiyana nemunhu ndo magororo ayo nditapiwa paCape Town. KB vanhu avo vari kuhwandirana, hapana rudo apo. Asi kana mukadzi wacho achida kubvisirwa, ngangoitawo mwana wacho, wozoona kuti kwakazoona pasira chii chinoitika. Kana kuti ngavangoendawo vanoita imwe life, nekuti hanzi haisi upenyu uwo. Baba avo itsotsi chairo, ndinonzi baba perfect, maseko parusape pabwidza. Pane kuhwandirana. Asi inini ndiri kupa hangu sakanyemba, ndiri kupa mhosva kumurume. Kana ndada musikana, kana ndada mudzimai, kana ndada munhu wandinenge ndada nemoyo wangu, ndinoenda kunobvisa something kuvabereki. Handiti kuratidza kuti ndini mukuwasha wenyu, ndine mwana wenyu, pane chinenge chaitika, ndinouya kuzokuudzai. Ende apa anogona kuzovaudza kuti ndiri mukuwasha wenyu papi, makambondiona kumba kwenyu, ndakamboroora, se muchiti mwana wenyu aneni. Kanyemba na Bhozho uyo wekuda kutanga kuita mwana asati aroora mujolo pachena. Ndinonzi mhofu ndiri panapa paHopley.
Mhofu. Paina teredzi mbombo. Right. Kana zvadaro wangu ngaadzoke. Akwadzi wangu ngaadzoke kumba. Regetinzwa kuti dare kudini. KB uyo murume ane hutsinye chete. Handiti kana wazvipira kudhonza sangu wotodhonza nemashizha aro. Chimwe chandiri kuona pavanhu avo hapana kuvimba. Ngatsudzura kamwana wacho. Nai KB hamusati mambonzwa here varume vanongo vanongotsvaga mukadzi vachida kuitirwa mwana wozomuita hanzi wozomuitira zvihombe. Uyo murume atoripo mazuvano. Kune vakadzi vari kuita business rokuroorwa ikoko. Saka mukadzi uyo ngaite hanzi ngaite mwana kana akazoenda hake yakarebesa. Okay, kana kunobvisirwa murume anosarawo nechaanacho. Mutsa amainosa blessing mawire nobeti chabeta rufaro kamanura tinashe gotora team senior tires pa show ground apo. Ndinonzi Peter Zulu manza aise kuda producer right. Ndinotenda mainzwa kajaya hanzi pane madzimai mazuvano vari kutora rora se business anogona kunge arorwa nhasi and achiziva kuti anongoda kamari chete, then after that otorowa marata. Saka kuvandirana but iyo nyaya yekuvandirana yezvikamu zvinozouya, asi tsika ine yechivanhu pakuroorana inoti chii? Ndizvo zvobabaisapeo nokuti nhasi uno mukoma KB inini tikuziva kuti ndichafa. Ndorega kuendesa nochikoro here, ndorega kutenga masofa ekupinda mumba here, ndorega kutenga motokari zvakanakawo here, ndichiti ndozviitirei kuti ndichafa. Handiregeri. Tagati netsika ino tofanira kugara mba makanaka, tofanira kutenga chikafu, tofanira kutenga hembe dzichipfeka nokuti ndozvinogara patiri. Tikatarisa kuti tichafa atiite zvinhu. Uyu ngaangoroora munhu zvazviri setsika yagara iripo yekuroorana. Mukadzi uyo ngadzidze kuti kuroorwa kana kusaroorwa anoita mwana iye kana achimuda. Even akabvisirwa kana asingade kuita mwana ngaasaite, because ndiye anochembera and ndiye anoziva kurwadza kwelabor. Ndinonzi mama AJ kuHeathcliff. Baba Isabel. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, Mario, Varoya, Vadapiro Mumba, Iwe, Sudra Ichimwe.